Prosecutor in Rushwayo's gold smuggling case convicted of fraud after demanding $20,000 bribe. Good day Zimbabwe, kusangana kwa tunaita zvakare pana pachano yenyu Babooster TV pana kuigrema update enyu zinenge dzichiitika munyika yedu ya Zimbabwe. Tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell so that when you post you'll be the first one to see our videos atinenge taisa pana pachano yenyu Babooster TV. So today tauya takabata nawo yevaitonga nyaya ya muzvari yerinetwa Rushwayo, uyo ari kutongerwa mhosva yekunzi iye akaba magold pamwe chete nenyaya dzekunzi iye angaba mamine achitengesera vanhu vekunze kwenyika. Pane murume anonzi Pardon Dziva who was prosecuting in Zimbabwe Mines Federation President Herineta Rushwayo oendeswa kumataredzi mhosva eHarare Magistrate Court mushure mekunge adimanda mari yonosvika $20,000 ichinzi ndeye bribe achida kubva kuna Herineta Rushwayo, achiti iye akapiwa mari iyoyo $20,000 achabva adzikisa case ya Herineta Rushwayo opiwa lighter sentence. So nyaya iyi vakabvumirana na Herineta Rushwayo. Herineta Rushwayo pakabvumirana nemurume uyu aitonga nyaya yake, Herineta Rushwayo akamhanya kunoudza VZACC Zimbabwe Anti-Corruption Commission iyo inoona nezveukori munyika. Ndo vakabvaudza vapiwa mari iyoyo yekutrepa murume uyu aida kubhiwa mari iyi. So vakawirirana kuti vagosangana pa Kebzi Center mutown muHarare, ndopa kati vanosangana. Asi vachisangana ipapo murume anonzi Pardon Dziva akatumidzira mumwe wake anonzi Alex Tombe. So pakasangana na Alex Tombe nawi mari iyi yanga yatakurwa nemuningina wa Herineta Rushwayo, ndiye akatumirwa nemari iyi kuti aende nosangana ne first accused person. So asvika ipapo pa Kebzi Center akasvika pane second accused person uyo anonzi Alex Tombe, ndiye wakasangana naye. So akaramba kupa Alex Tombe uyu, akabva ati ndoda kupa first accused person uyu anonzi iye Pardon Dziva. So vakanzi kumuvha ipapo kubva pa Kebzi Center vachienda kuMilton paimwe restaurant, ndo paakazosangana ne first accused person Pardon Dziva. Mushure mekunge akumutambidza mari ndo kuzobatwa kwakaitwa varume ava. So according to news zvikutaurwa izvo zvichinzi Pardon Dziva who was prosecuting in Zimbabwe Mines Federation President Herineta Rushwayo's gold smuggling case has been convicted of fraud by the Harare Magistrate Court. Dziva and his accomplice Alex Tombe were both found guilty of demanding a $20,000 bribe from Rushwayo to help her get a lighter sentence. Rushwayo was arrested in 2020 at the Robert Mugabe International Airport after she was caged trying to smuggle gold bars weighing 6 kg to Dubai. She was convicted in 2023, funded $5,000 and gave a wholly suspended 18 months jail term. The gold worth $330,000 she was caged trying to smuggle was forfeited by the state. According to the prosecution's Elliot Rushwayo, a sister to Herineta, tipped the Zimbabwe Republic Police Anti-Corruption Unit ZACC after being told that Dziva was demanding a $20,000 bribe. It is the state's case that on the 15th of November 2023, the first accused person demanded $20,000 from Wellington Takava Rasha to facilitate a lighter sentence for Herineta Rushwayo, who has been convicted of smuggling by Harare High Court Judge. Wellington Takava Rasha told Herineta Rushkwayo's sister, Eleti Rushwayo, of the first accused person demand. Eleti Rushwayo reported that the matter to the Zimbabwe Republic Police Anti-Corruption Unit, who set a trap for the accused person, said the National Prosecuting Authority.
Shiva and his accomplice were arrested after Hellet tipped ZACC and handed over trapped money to them. Hellet Rushkwaya agreed to meet the accused person at the CABS center, whereupon the second accused person approached Hellet Rushkwaya and indicated that he had been sent to collect the money by the first accused. Hellet Rushkwaya refused to hand over the money and insist on handing it over to the first accused. They drove to a restaurant in Milton Park where they were meet at the first accused person. The first accused proceeded to Hellet Rushkwaya's motor vehicle where she handed over the trapped money before the accused person were both subsequently arrested. Ziva and Tembo will be back in the court on 4 June 2024 for their pre-sentencing hearing. So mure Zimbabwe varume ava 2 vakasungwa, 1 ndekuendetumwa kunotambira mari, mumwe wacho ndiye aida mari iye sezvo ndiye aitonga nyaya yaHerineta Rushkwayo, muzvari Herineta Rushkwayo uyo akamunetsa mushure mekunge panzi ipo epa akabatwa paboda ane 6 kg gold paboda. Zvakarezvo manza pfuura aya akaonekwa ane mhosva yekuti iye angatengesa mamine asekuru vake vamunangagwa mure Zimbabwe Herineta Rushkwayo. So Herineta Rushkwayo nyaya yake inge chiri kumataredzi mhosva. So prosecutor uyu anonzi Dziva Padoni Dziva uyu aitonga nyaya yake aiti iye ukandipa 20,000 nyaya yako inoita light, unobuditsirwa sentence iri light. So akati iye ari kuda bribe 20,000. So vaka Herineta Rushkwayo akatuma sister yake kunopa mari iyi, asi mari iyi yanga iri trapped mushure mekunge panga pane mapurisa ayo eZimbabwe Anti Corruption Commission iyo inotungimirwa nava Mike Cheza mure Zimbabwe, avanotungamira Zimbabwe Anti Corruption Commission mure Zimbabwe iyo inobata vanoita hori muhurumende yemunyika yeZimbabwe. So vakazobatwa ruma vakabatirwa kuMilton pa restaurant yekuMilton mushure mekunge vabuda vese second accused person na first accused person, tichireva isusu Alex pamwe chete na Padon avaida mari yebribe kuti vadzikise mutongo wangu wachifanira kupiwa Herineta Rushkwayo. Nchita mino munodziona sei mure Zimbabwe nyaya dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Chingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell so that when you post any video, you'll be the first one to see our videos. I thank you for watching this, guys. I thank you.